Tinotenda Mwari zvikuru mangwanani ano. Mwari ndi Mwari wakanaka, Mwari werugare vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei. So happy to see you online this morning. Our scripture reading is coming from the book of 2 Samuel chapter 6. 2 Samuel chapter 6 from verse 9. 2 Samuel chapter 6 from verse 9, and I'll read. David was afraid of the Lord that day and said, "How can the ark of the Lord ever come to me?" He was not willing to take the ark of the Lord to be with him in the city of David. Instead, he took it aside to the house of Obed-Edom, the Gittite. The ark of the Lord remained in the house of Obed-Edom, the Gittite, for 3 months. And the Lord blessed him and his entire household. May the Lord bless the reading of his word. Father, we thank you for such a time. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Baba Chelsea Gideon Mutandu wa Pakadiko Australia. I hope I find you well. May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Nauya ndinayo mangwanani ano. Inauya kuti vazhinji we ignore it. Inauya tisingagone kunyanyo cheuka kana kurangarira mukati mekurarama. Maino kujoelin Mashaya Mombe, you're welcome. May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Murumanon's Obed-Edom, he was not part of the team ekwa Israel yakaenda kunotora the ark of God. David wakaenda kunotora the ark of God kuti awe naye to the seat of David. Along the path inyaka Trebei, Murumanon's Uza akaedza kubata the ark yakudona, and he died there. So David ndokubva ameka a decision marenge chitiko chaitika kuti pane Murumanon's Uza abata areka yakudona ndokubva afa. David ndokubva ati, I can no longer take the ark of the Lord into my house. Andigone kutora areka yaJehovha ndini nayo kumba kwangu. So they took it aside. Vakatora areka vakaiendesa paside kune murume wainzi Obed-Edom. Rudzi rwake was a Gittite. So Obed-Edom is not part of the team selected by David kuti vaende kunotora the ark. Obed-Edom is not part of the people of Israel. Waitogara paside penzira aside. Vana vari kuenda neareka yaJehovha kuJerusalem to the seat of David. But pane murume afa pa threshing floor ya Nathan ya Anakon. So murume uyu paafa, David wameka a decision yekuti hazvigone kuti nditore areka yaJehovha ndiende nayo to the seat of David. Why? Nokuti kwaari yaireva rufu, kwaari yanga yauraya Uza. Saka maari mune kutya kuti I cannot take this ark of God into the seat of David. Zvichida ingakonzere rufu rwakanyanya pakati pemhuri yangu kana kuti muupenyu wangu. So ari kuona ark ine chekuita nedeath. Nyamba chadena rufu rupa areka is the means yavashandisa kuenda kunotora the ark. The original way yekufamba neareka ndeyekuti the priest were assigned, were appointed by God. They were anointed. Ndo vanga vaine a right to carry the ark. Vanga vane kodzero nokuti vakazodzerwa nyaya iyi. So David wakashandisa a new cart, ngoro itsva yaidhonzwa nemombe. So mombe padzakatadza kukwidza pa threshing floor, Uza akati regai ndichibata areka iruda kuwira pasi, with a good heart, with a good intention. But the problem ndeyekuti he was not anointed for that. Aine pfungwa yakanaka yekuti handingarege areka yaJehovha ichiwira pasi. Akabata areka, iye ndokubva afa. Chauraya Uza haisi nyaya yekuti chaarikuda kuita chakaipa. Chaarikuda kuita chakanaka, ane a good heart towards the things of God, but he is not designed or anointed to do so. So that's the danger in the things of God. Yekuti chino chausina kuzodzerwa kana kudanirwa, chausina kupiwa an assignment to do, don't do it. As simple as that.
chausina kudanirwa, chausina kutumwa naMwari, Mwari chavasina kukuzodzera kuti ita. Usave nepressure yekuda kuchiita, no matter une pfungwa yekuti maybe it's good to do it. Uza aroda kuita chinhu chakanaka, chaasina kuzodzerwa, chaasina kudanirwa. End of the story, he died. Bless Gandini, you're welcome. God bless you. Thank you so much. My Jojonya Utore, you're welcome. My Masenga Pakadiko ba Cape Town, I hope I find you well. God bless you. My Tsitsichi Weshe, you're welcome. A good morning to you. God bless you. So Murumanon's Uza died. Aine a good intention. Ane pfungwa yakanaka yekuti angareke areka ya Jehovah ichwira pasi. But because he was not designed or assigned or appointed, na Mwari kuti aite izvozvo with good intention, but not anointed to do it, he died. Apazipo pane nyaya. But afa kudaro, David ndokubva ameka a decision. Munhu akava ne plan akaronga kuti handi tinotora areka ndi King David. But along the path pari kufa munhu asiri David wacho aronga. Kureva kuti leadership ikaita error inogona kuuraisa vana. It's unfortunate kuti haasi Uza aronga kuti handi tinotora areka. But Uza was part of the team yasarudzwa naDavid vari kuenda kundotora areka. So David is the mastermind. He is the leader leading these guys. But era ya mambo ye utungamiriri iri kuaffecta vana. Pane atofa Uza nekuda kwekuti David wakaronga a new plan to carry the ark of God. That's the danger ye bad leadership. When somebody is leading and is not doing things according to the protocol or according to the systems of the kingdom, somebody died along the path. It reminds me, it takes me back kumazuva a Aaron. Aaron is a priest. Moses waenda mugomo kundonamata vanhu vari kuti aiwa tiri kuita Moses wanonoka tigadzirire Mwari. Aaron akaumba chimwari, an idol. Mwari vakatsamwa, pakafa vanhu vakawanda. But the one who designed the golden calf haana kufa. So bad leadership will always affect the following. So King David caused the death of Uza because he introduced a new system that was not the system of the kingdom to bring the ark of God to Jerusalem. So utungamiriri hunogona kuaffecta the following to an extent yekuti ivo vanoramba varipo, they can mend their ways, they can change their ways, but iwe unenge watofa zvatopera. Grace AC, Grace Sakula, may the good Lord bless you. Miss Holloway Lee Chiome, I'm so happy to see you online. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. Thank you so much for tuning in. So David ndokubva ameka a decision yekuti handigone kuenda neareka yaJehovha kumba kwangu. Let me take it aside. So Obed-Edom aigara paside penzira. Obed-Edom is not an Israelite. Obed-Edom is not part of the team that was selected. Anongogarawo, he was not aware kuti pane zviri kuuya kwandiri. So areka payakaendeswa kumba kwaObed-Edom, Bible rati, for 3 months it was reported to King David that the Lord has blessed Obed-Edom and his entire family. So Obed-Edom ari kuropafadzwa nechinhu chaasina kutsvaka. The presence of the ark of God in his life yakaunza blessing, yakaunza multiplication, yakaunza favor. It was heard that the Lord had blessed Obed-Edom. Verse 11. The ark of the Lord remained in the house of Obed-Edom the Gittite for 3 months. And the Lord blessed him and his entire household. This man is being blessed. Nezvinhu zvaasina kutsvaka, zvaasina kuronga, zvakaunzwa kwaari iri a trap yekuti King David is not happy kuti nditore areka ndine nayo kumba kwangu. Out of fear, ndokubva ati let us take it aside. Tuone kuti kune anything chichaitika chiri bad here. So areka yauya mulife ya Obed-Edom. And for 3 months it was reported kuti aropafadzwa iye nemusha wake nemhuri yake. Ndopane vhangeri ranhasi. Tine zvinhu zvatisina kutarisa kana tine zvinhu zvatinogona kuignore, zvatisingagone kupfugama tichinamata tichitenda Mwari pamusoro pazvo nekuda kwekuti dzimwe nguva we overlook that. Tinongofungidzira kuti zvakangoitikawo nokuti we were just good kana tine zvatakagona, tine zvatakaita.
But I've come to show you this now. Kuti murume anonzi Obed Edom haana kutsvaka areka. Murume anonzi Obed Edom haana chaakagona kuti areka iunzwe mumba make. Murume anonzi Obed Edom aitogara paside penzira. Areka yatobva mukuuraya Uza yaunzwa mumba make. Palife yake hatisi kunzwa rufu. But the last encounter yaareka nemunhu Uza perished and died. But areka iyoyo paiswa mumba maObed Edom, things they begin to flow. Haana kutsvaka areka, haana kunyengetera, haana kukumbira, haana kutsanya, haana kudii, but akangotanga kuropafadzwa nekuda kwekuti areka yakaunzwa muupenyu hwake. Ndiri kuti kudii mangwanani ano? There are things in life zvakaitika out of the love of God, out of the grace of God, out of the mercy of God. Zvisiri zvekuti you can connect to your prayer life or you can connect to whatever zvaunoita, but uchangoona kuti kune zvakangoitika muupenyu hwako. Haisi nyaya yekuti wakameka good decision, haisi nyaya yekuti wakava nema good connections, haisi nyaya yekuti une zvawakatsanyira ukanamata ukagona ukadii, but there are things that just happen in life, whether wanamata kana kuti hauna, whether watsanya kana kuti hauna, une zvawagona zvausina kugona nekudii, but kune zvakanaka zvinoitika muupenyu hwemunhu, kwete nekuti munhu wacho akanaka, but nekuda kwekungoti Mwari mukunaka kwawo vanokonzera dzimwe nyasha neimwe favor kubata pamusoro peupenyu hwako. Obed Edom is a shadow picture inotaridza kuti there are times yekuti haisi out of prayer life, haisi out of the lifestyle yatiri kurarama iri kuattracta mablessing nefavor kuya muupenyu hwedu. Some things they just happen because God is so merciful and God is so faithful. Miriam Chigwidi, may the good Lord bless you. Lenama Simba, Swaya, may the good Lord bless you. Baba Nira, you are welcome. Say thank you so much. I'm humbled to see you online. God bless you, Evangelist Nira. God bless you. So there are things in life. Kune zvino muupenyu zvatinofanira kuti tikatarisa zvinofanirwa kutideredza kuti svitsa papoint yekuti we just kneel down and thank God and worship him. Nekuda kwekuti zvinhu izvozvo hazvina kuitika nekuti takagona kunamata, takagona kutsanya, takagona zvimwe zvese zvingada kuitwa. Aiwa, out of nowhere kune imwe favor yakangoerekana yamuupenyu hwako, isiri nyaya yekuti wakagona kunyatsofunga nekuronga. Pane mamwe decisions awakaita usina kunyatsoanalyze kuti zvinobuda sei zvinopera sei, but at the end they were good decisions. Obed Edom blessing iri muupenyu hwake haisi yekuti akaitsvaka. Vanhu namambo David vakati hatingaendesa areka to the seat of David, let us take it aside. Zvoroti murume uyu anga atoriwo paside zvake, anga ari muposition yekuti haasiri ari kutsvaka areka. He is not a type yekuti ingaitirwe favor na king, but because somebody died anga ari close to the house of Obed Edom. Sa position iri kufira Uza ndo yaita kuti mambo wangoti let us take this ark aside. Zvoreva kuti nyaya yakaitika yakakonzera kuti mumwe munhu angosangana neimwe blessing neimwe favor. So it is because of the death of Uza kuti tinzwe kuti Obed Edom was blessed. When you look at it, it's just a shadow picture of the death of our Lord Jesus Christ. Jesu mukutifira, rudo rwakaitwa na Kristu Jesu pa Calvary rine zvinhu zvakadenwa zvikauya muupenyu hwedu, kwete nekuti tine zvatanga taita, but because he died for us. Zvimwe zvese zvinoita, I always tell people this, kuti Mwari nerudo rwavo, for God so loved the world, he gave his only begotten son. That giving, kupa kwatakaitwa na baba vachitipa mwanakomana wavo Jesu, haisi nyaya yekuti pane vanga vanamata. Nyika haina kunamata, haina kuita minamato. Nyika haina kuchema, haina kurumbidza Mwari to an extent yekuti Mwari vakati rega ndivape mwanakomana wangu. Mukuipa imomo, mukutadza imomo, the love, the unmerited favor of God, nyasha dza Mwari. Mwari vakafunga kutipa help, Mwari vakafunga kutibatsira. Havana kupiwa pfungwa iyoyo nemunhu. Hakuna munhu anga achema akati Mwari tibatsirei tipeiwo Jesu.
Hakuna prayer yakaitwa kuti vanhu vadenhe Mwari kuti tiwane mwanakomana wavo. It was just the love of God, the unmerited favor of God, the grace of God. So I've come to realize, I've come to discover that there are things in life zvinongoitika zviri zvinhu zvakanaka zvokuti sometimes kana une pride unogona kuti kuvanhu vakukubiga vakukuremekedza kuti ingano makarongeka makazoita izvi, ingano munogaya makazogaya izvi mukaronga izvi. You need to recognize kuti Mwari vanokonzera zvinhu zvinhu kuitika, not as a response to your prayer, but his love, rudo rwavo concerning your life. Kuita kwawe Mwari kwakatinakira kwekuti neimwe nguva truly is a prayer answering God, but there is another dimension in him yekuti he answers usina kuita prayer yacho, yeti ndo chinhu chaunodesire, ndo chinhu chaunoda usangana nacho chaitika. There are times yekuti things they happen nekuda kwekuti une zvawaita, une principles awaapply, une zvawaita zvinode naizvozvo. But to be honest, there are things that just happen in life, yeti zvinhu izvozvo zvinoitika zvakanaka, zvakatinakira, but usina kubvira wapinda muprayer. I don't know whom I'm talking to, but somebody can relate to this message. Kuti une zvimwe zvinhu zvawakasangana nazvo zvakaitika muupenyu, kwete nokuti you are so prayerful, kana kuti wakaenda kufasting, kana kuti wakaita zvakati, kana kuti you are a believer, kana kuti you are a good person. It just happened. Mukusarurama kwako, mukusanyengetera, mukusatsanya, mukusadii, wakangoona ropafadzo, arika ya Jehovah, the presence of God and the blessing of God just entering your family or your house. I remember when God called me to minister as an evangelist. Mwari vandidana semuvhangeri kuti ndiparidze. I was just coming from what happened. Ndadzingwa basa ndiri kurwara, ndaenda kumusha. I was sleeping, ndakarara ndiri kurwara, ndadzingwa basa ndiri kumusha. Then I had a dream and I heard an audible voice. Go and win souls. Go and preach the gospel. Haisi nyaya kuti I prayed to become an evangelist. Haisi nyaya kuti ndakakumbira Mwari. Nayo iripo ndeyekuti Mwari vakafunga kuti upenyu hwangu huregere kuparara. Ndokubva vandipa a second lease, a second phase of life. But it attached to the assignment of preaching the gospel. Hazvina kutangira pakuti ndakachema ndikanamata ndikati Mwari ndiite mudziyo wenyu. No. He chose me out of his love, out of his mercy. There are times yekuti ukaudza vanhu, people come to me dzimwenguva taenda muparidza in certain different areas. Vanhu vanouya kubvunza kuti how do you go about this? Because preaching almost every day is something chakatuomei. So I just tell people it's all about his grace. Somebody say no, but unendofika pane zvamunoita iri kuti zvinyatsoflow. No. Tine vanhu vachiri kuramba kuti kune zvinhu zvinongoitika nekuda kwekuti Mwari vada kuti zviitike. Izvo zvakanaka, zvakatinakira. Obed Edom chakonzera ropafadzo mumba make, he was not prayerful. Haana kutsanya, haana zvimwe zvaakaita. It so happened kuti areka yakangonzi haichaenda kuJerusalem, and David took it aside kumba kwake, and for 3 months it was reported that the guy is blessed. Scripture yandipa kurealize nekuziva kuti pane zvimwe zvatinofanirwa kuti kana tazviremember, tazvirangarira, kana tasangana nazvo muupenyu, zvinofanirwa kuti humble kusvika paextend yekuti we must kneel down and thank God. Nokuti pane zvinoitika muupenyu, pane madecisions. Vekunyika vanoti lucky, vekunyika vanoti kunyumwa. Those words kuvana vaMwari, they don't exist. Hakuna lucky, hakuna kunyumwa. There is grace, there is unmerited favor. There is the love of God, there is the favor of God that can just hit you. Pane nyasha dzinongokurova
Pani pekuti you come across somebody anechekuita nedestiny yako, just like the book of Ruth. Could it so happened Ruth anakubuda mumba mamwene wake achiti ndikuenda kumunda kwa Boaz? No. Maybe I need to read on that one. Ruth anakubuda mumba ma Naomi achiti ndikuenda kumunda kwa Boaz. Bible not Ruth akabuda akati, I'm going to look for work kunotsvaka basa kunoshanda chero mumunda mandinenge ndapinda. But it happened kuti wakayerekana kuti wakazozvona ari mumunda maBoaz. I'll read Ruth chapter 2 from verse 2. And Ruth the Moabitess said to Naomi, let me go to the fields, not to the field. Let me go to the fields, regai ndiende kuminda, and pick up the leftover grain behind anyone in whose eyes I find favor. Zanzi regai ndiende kuminda, chero munda wandaenda, behind anyone, chero kwandaenda, in whose eyes I will find favor. Izure kuti favor ari kutaura, that's a prophetic message. Connect out life yake, Mwari wakabva vamupa favor. Naomi said to her, go ahead, my daughter. So she went out and began to glean in the fields behind the harvesters. It turned out she found herself working in a field belonging to Boaz. So aasi kufamba miminda achitsvaka munda wa Boaz. Ari kufamba achingotsvaga paangagone kushanda, paangangowanirwa favor kana kuti nyasha. But it so happened kuti wakaerekana kana kuti wakazozviona ari mumunda ma Boaz aiva neukama naElimeleki. So kune favor, kune life, kune nyasha dzaunosangana nadzo, kwete nekuti you have prayed for it, but it's because of the love of God. Izvozvo zvinofana kukuhambula to an extent yekuti you must kneel down and pray and thank God for his love and for his mercy. Nokuti pane nguva yekuti yatinofungidzira kuti maybe pane zvandakagona, pane zvandakaita, pane ma situations in life akangoitika zvakanaka, akaflowa zvakanaka. Pane pekuti unoona kuti dai ndakaita decision iyi apa ndaita error, dai ndakaita decision iyi apa ndaita error. Akakupa pfungwa idzodzo ukameka a right decision, ukangoerekana munhu zvinhu zvakanaka, zvinhu zvakufamba. Is the love of God. Tine vanhu vekuti ishamwari yako yakakubatsira zvimwe zvinhu zvikaendeka, but unoziva here kuti ichokwadi kuti you can choose friends. As ichokwadi zvakare kuti some friends yanga havana kubva pa choice, vakabva pakuti one they were neighbors, two they were classmates. Inyaya yekuti wakasarudza kuva shamwari dzako, they are very few, and to most of us hatina vatakasarudza. Maybe unozosarudza kuti handichada kutamba neuyu, wadiscover character yake. But iri nyaya yekuti watamba naningi, une ushamwari nevanhu, zvichida munhu anokuconnecta mune mwe blessing nemwe favor, wakangoerekana wakutamba naye, hauna kutanga waaccessa life yake, nokuti kutamba nemunhu haugone kupfimba munhu kuti ave shamwari yako. It just happened. And imagine kuti une munhu wawakawirira naye akuwanira favor neconnection, zvichida nebasa rakaisvonaka rakusimudza kusvika nhasi, ukaritresa basa iroro nyange wakaapply, but akaziva kuti uri kudiwa wanhu was just a friend. And shamwari iyoyo hauna kusarudza kutamba naye, waingotamba naye. Let's be real guys, kune shamwari hongu dzaunogona kusarudza, but kazhinji tine shamwari dzakangova shamwari nekuda kwema circumstances, zvichida kuchikoro kana muri kudiaspora, zvichida yekungoti muzimba mangosangana mazivana, at the end warasikirwa nebasa, but iye anzwa kuti kune munhu ari kudiwa kuno kune qualification yaanoziva kuti ndiwo ungaqualify ipapo, kusvika upenyu hwako hwaendeka, zvinhu zvafamba.
chokwadi ndechekuti haisi nyaya yekuti munhu yemuzimba. God was behind that relationship for the sake of your future. God was behind that relationship for the sake of your future. Let me read the King James Version. Ruth chapter 2 from verse 2. And Ruth the Moabitess said to Naomi, let me now go to the field and glean ears of corn after him, in whose sight I shall find favor. And she said unto her, go, my daughter. She went and came and gleaned in the field after the reapers. And her harp was to light on the part of the field belonging to Boaz, who was the kindred of Elimelech. Wakaerekana, she just bumped into the right field inechekuita nemarriage yake. Haasi kufamba kuti arorwe, haasi kutsvaka wanano, ari kutsvaka basa. But it so happened kuti wakasvikira kushanda mumunda maBoaz munechekuita nekurorwa kwake. Iye paabuda mumba ati to anyone whom I found favor. So in life ukazvitarisa, tine vanhu vatakasangana navo tisina kusarudza kusangana navo. Kuda kuti Mwari wakaronga the program kubva kare, vachiziva need yako ne future yako kuti uchada kuti uite sei, zvichafamba sei. Kana officer this challenge, you need this kind of a person anokuconnecta kuti. So kune ma breakthrough atinofungidzira kuti because my friend helped me. Tine ma favors atinongofungidzira because I met this guy who is my husband and things zikatanga kuflow in this way. Kumashure behind the scenes kune a push factor. So the push factor in life ya Obed Edom was the death of Uzzah. Kufa kwa Uzzah kunopa David kuti areka ichaenda taakumboisa paside was a blessing to the life of Obed Edom. Imagine Uzzah asina kuita that mistake, vapfurira mberi kuenda neareka, hapana pataizonzwa nhau ya Obed Edom. But munoziva here kuti Obed Edom haatombozivi kuti somebody died for the direction to change. Wanga usiri meant to receive this ark, but kune incident yakaitika behind the scenes yakakonzera kuti auye neikoko, areka ishitswe ikoko. There are people in life vane zvinhu zviri kuendeka nhasi, but the root of that blessing vanogona kuisa credit mukuronga nemukugona kwavo. But unoziva here kuti Mwari vachironga zvinhu kune vanhu vawakakura nawo iwewe, zvichida vavabatsiri mukati meupenyu hwako. But kuti unzi wakakura nevanhu ivavo inhau yekuti maigara same environment, kuti mugare same environment, vabereki venyu ndo vakaenda vakashanda kuti vakagara that environment mukaberekerwa ikoko. Handi zvinhu zvawakanamatira, handi zvinhu zvawakaronga ukatsanyira. It just happened. Zvichida wakatozotanga kunamata nekuziva Mwari, waberekwa nzvimbo iyo watamba nevanhu ivavo, iyo Mwari vachitoziva kuti ndakusanganisa nevanhu ava nekuti maigara same environment, but zvine chekuita nedestiny neblessing mukati meupenyu hwako. Ukarecognize, ukarealize izvozvo, uchaona kuti tine zvatakaitirwa naMwari, not just because tiri vanhu vari right, tine zvatinogona. Christ paid the price. Zvizhinji zvatinoisa credit mazviri tinenge tagumira padiki pakutrace the root of that blessing. I always tell people this, kuti mukatarisa murume anonzi Daniel, the first miracle yakaitika mulife ya Daniel ndeyekuti paakakandwa mugomba reshumba wakasvika zvakanaka. He landed safely. Paakasvika mugomba reshumba haana kupinda somebody ari kupinda mumba make,
Baba rinoti wakakandwa mugomba reshumba. It was a pit. Paakakandwa, besides kudyiwa neshumba, aigona kutyoka, aigona kunosvika nemusoro, but wakalenda zvakanaka. So blessing nefavor yakatangira pakusvika zvakanaka. So the first blessing ainei neshumba, the Lord was in charge. Paakakandwa akasvika zvakanaka. Second favor, shumba dzikaregera kumudya. So kazhinji kedu tinotangira pa second favor, tichikanganwa the foundation, the first favor. Nokuti kana une zvakanaka zvakaitika kwauri ikoko, chimbotresa kuti kwauri ikoko wakakuenda sei, wakakusvika sei. Uchaona kuti pamwe wakatoziva Mwari waikoko kwauri. Wakazotanga kunamata Mwari, uri kunzvimbo yauri, uri kunyika yauri. But zvese zvakaitika kuti utravele ubve pauri uende ikoko, zvanga usiri mukungwara nemukuronga kwako. It just happened. So mumashure mezvese izvozvo, you need to see and realize that it is the grace, the blessing, and the favor of the Lord. Munoziva here kuti kune zvinhu zvekuti dzimwe nguva zvasiri muplan yako and somebody forced you to do it. Usingatomboda, usiri kuzvifarira, usingatarisire kuti pane zvaungaite muarea iyoyo. Somebody forced you. But chinhu chawakamanikidzwa na someone ndo chava a blessing to your family, to your entire life. Hauna kupinda business irori ne thinking yako, mafungiro ako, nekunyengetera nekunamata kwawakaita. Somebody forced you. But in chawaka force kwa ichocho, it has been a blessing to your life, to your entire generation. Zvinoitika ufunge zvokuti unototi but I had no plan kuti ndiite zvinhu. But there is a certain guy, there is a certain woman wandakangotaura naye akati asikana madi kudai ndisingatomboda chitange sangu anondimanikidza, but here I am today. Ndatoshasha, ndatoinexpect in that area. That's the grace of God. Baba Mahonde, I'm so happy to see you online. May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Thank you so much, people of God. I'm so happy to see you. Enet Mawarire, may the good Lord bless you. My Tinka, God bless you. Mkoma Praise Guveya, may the good Lord bless you. My sister Gertrude Zanyadza, Nyasha, thank you so much for tuning in. Mkoma Willie, how are you doing? Pariseko pa Cape Town. Weston Hussein, Bwanja mfumo wanga zikuenda bwino mulungu akudariseni kwambiri. Thank you so much for tuning in. Sister Beverly, may the good Lord bless you. Thank you so much. Thank you so much. Tashinga Zanyadza, God bless you, people of God. I'm so happy to see you. Febi Zanyadza, my sisters zangu pakadiko pampumalanga Mwari wakitire nyasha shukuru. So today I'm talking about the love of God, the grace of God, the unmerited favor. Pani zvinoitika muupenyu zvasinobvira waitira prayer. Wakatozitanga kunamata wamukati mezvinhu izvozvo, wakatoziziva Mwari zvichida wasangana neimwe blessing hombe. But the foundation, the root yekuti ugone kusvika in that platform, it was just orchestrated by the Lord. Ruth never prayed kuti ndiri kuda murume, ndiri kuda Boaz. Akatobuda mumba achiti to end of the fields, chero munda wandaenda mandichangowanirwawo favor, I will just work there. And it so happened kuti akaerikana ari mumunda maBoaz. Kune zvinhu muupenyu hama dzangu zvekuti tikanyatsotresa zvakanaka uchaona kuti God was already involved in my issues ndisati ndakuziva Mwari, but Mwari wakandiwanira nyasha. Oza pane time yekuti unofunga kuti Mwari vari kukuitira favor, vari kukuda because waakunamata. Aiwa zisa chinichi nyango waakunamata nhasi Mwari vakakuda vakatanga kuita favor muupenyu wako, nokuti une madecisions awakaita akanaka asina kuitika nokuti wanga wanaka kana kuti wanga wakunamata Mwari, but zvakaitika nokuti God favored you. Kune favor yakarongwa na Mwari. Obed Edom is not aware that somebody died and the ark ikachinjwa direction ikauya mulife make. Ndati ukaziva kurealize izvozvo uchaona kuti Mwari vakanaka uye vanoda kunamatwa nguva dzese, nekuti pane pamwe pekuti things are moving okay
not because you are a good person, but nekuda kwekuti Mwari vakaunza munhu ari right mulife mako, akakuencourage, akakubatsira, akakusimbisa. Pawanga wakuwa wakudona, somebody came in. Haana kuuya nokuti you prayed, could God raise somebody? Somebody just came in. Saka zhinji tinokanganwa the foundation ye blessing. Tongobatira pakuti Obed-Edom aropafadzwa, anogona kusaziva kuti somebody died. Uzzah died. Direction ichinje. So first blessing yeupenyu wako haina kuya nokuti uri right. Bible not for God so love the world. The world inyika, not the church. For God so loved the world, he gave his only begotten son. So it is the love of God yakatrigger whatever means why destiny yako upenyu wako zvakarongwa naMwari kuti zviitike zvakatanga kurongwa usati wamudumbura mai vako. Mwari vane nguva yavanotaura kuna Jeremiah kuti ndakakuziva usati wamudumbura mai vako. Kune zvinorongwa naMwari zvokuti zvimwe zvacho wakakura mazviri ari marwadzo, but iri part and parcel of the plan yekuti zvikualign kuzvinhu zvawakuita nhasi, muzvinhu zvawakusangana nazvo nhasi zvakakunakira muupenyu. Tine vanhu vane background inorwadza, but that background yakava mold ikavaisa mune imwe nzira, pane imwe platform yezvinhu zvakanaka zvavakusangana nazvo nhasi. Handi chese chinonakidza chinovaraidza chatakapfuura nacho muupenyu, but chimwe nechimwe chaiva nechikonzero kuti chigone kutisvitsa pane zvinhu zvakatinakira muupenyu hwedu nhasi. People of God, hear me very well. Ninzwe zvakanaka madzangu. So Ruth haana kuita prayer kuenda mumunda maBoaz, but akaerikana ari mumunda maBoaz. Kune favor yakabata paupenyu hwake. David unoti thy word is a lamp unto my feet. So munhu anogona kufungidzira kuti aya because ndakunamata kana ndinonamata bondi munhu ari bondi noita zvakati, that's why zvingoflowa. Truly kune zvinouya as a reward, as a blessing, as a respond to whatever chawaita. Bible rinoti munhu chaanodyara anokohwa. But munoziva kuti pane nguva yekuti munhu anogona kukohwa asina kudyara, kwete kuti ari kubayiwa, but Mwari vafunga kusustain munhu iyeyo pakatariswa chaakadyara hapana, zvichida akatodyara zvakaipa, and good things began to happen in his life or her life. Life yandakararama, zvandakadyara muupenyu hwangu ndisati ndaziva Mwari, hazvaigona kunditendera kuti ndigona kuita bounce back. Mazuva andairwara 2016 TB, the point of death. Handina chandaigona kuti dai sei ndakapiwa all opportunity kuti chipinda muprayer ukumbire Mwari kurarama zvakare waakufa. Handina chandaigona kunongedzera kuti Lord, I've been a good guy in doing this. Mwari ndakaita zvakati. Nothing. Just the grace of God. Mwari vane co-orchestrator kuronga kwavanoita zvinhu zvekuti unotozoona leta kuti ndiMwari vaitoronga zvinhu zvine mafambiro azvo nekudii. Look at Joseph atorwa nevakoma vakamukanda mugomba, but it so happened kuti ari mugomba vakoma vakaona the Ishmaelites who were passing by, ndokubva vaita pfungwa yekuti let us just sell this boy, ngatimutengesei mukomana, the Ishmaelites. And the Ishmaelites were going to Egypt, place ye destiny yake yaanofanirwa kuva mambo, haana kuienda by choice. He was sold as a slave. But it so happened that the brothers saw the Ishmaelites passing by, vakava nepfungwa yekumutengesa. So tinozocelebrate nekufara the God of Joseph akamita mambo out of prison, but the way to get there yanga iri nawo ine machallenges nekudii, but the Lord was in charge. Kune zvairongwa nekuitwa naMwari. Hama dzangu, tikanyatsotarisa kumashure kwatiri kubva, muchaona kuti tisati taziva Mwari vakatiziva, vakaisa nyasha, vakaisa favor.
tine vanhu vari kune dzimwe nzvimbo, tine vanhu vari kuita mamwe mabasa kwete nokuti ndo avakafundira ndo zvavanogona. Mwari vakakonzera kuti vasangane nevamwe vanhu. Ini I remember pandakatora driver's license, a certain man came to me and he forced me to do it. Murume aiva nedriving school, he came to me ndobati munhu waMwari, I just feel like to bless you. Uyai kudriving school kwedu, I want you to get a license. Ndakanetsana naye nokuti mumind mangu mamusina kuexista chinhu chinenge ichocho kuti alright unongochizodriva motikari yani uchienda kupi. Kana usina mari yacho yekutenga motokari, kuti ungoprepare mind yako kuti maybe one day I'll own a car, zvezvichinetsa mumind mako. But somebody came and forced me. Kuna chinhu ichi hachinabvira chaexista mandiri. But it so happened kuti license racho raapo hazvina kuita 3 months kuti mota yacho ivepo. Handi chinhu chakapindirwa muprayer, asi kuti Mwari wedu nekuda kwerudo rwavo nenyasha dzavo vane zvinhu zvavanogona kutiitira out of his mercy, out of his grace, out of his favor. Imagine kuti uri kubhawa muchiita musikanzwa munoita nevamwe vako and timu rako wako vamwe vako vese voparara vofa and you remain standing. Haisi nyaya kuti iwe prayerful kana iwe too clever. Inyaya yekungoti Mwari vakafunga zvakanaka nekuda kweupenyu hwako. Toda kuti uende kusagara panapa ita hello viewers. Hello viewers. Une flu nemadziwa. Hello viewers. Hello viewers. Good morning. Good morning. God bless you. God bless you. Bye bye. Bye bye. Right, was it okay? So it so happened kuti handi chino chawaiti I was so prayerful tiri kubhawa, I was so good ndiri ikoko kunoitwa zvese zvese taita zvese zvese, but Mwari ndobva vangofunga out of his mercy, out of his love kuti ndichengeteke ndirarame. So zvimwe zvese zvatinozoita nhasi, the root or the foundation of everything is the grace of God, is the love of God. Mfundisi wangu makadi yenyu, I'm so happy to see you online. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Mwari wakuitire nyasha ndiveni pamiro. Pastor Mzuri, may the good Lord bless you. God bless you. God bless you. Baba, God bless you. Tinotenda. Malcolm Sigauke, may the good Lord bless you. Pastor Stephen Mzuru, makadi yenyu baba, Mwari wenyasha wakuchengete. So humble to see you online. Tinotenda Mwari zvikuru. God bless you. God bless you. Pastor Vengere, may the good Lord bless you. Thank you so much. Thank you so much for tuning in. Mwari wakuitire nyasha zvikuru. Tinotenda. So message andinayo nasi is all about the love of God. Ukatresa ukatarisa kwa zvakatangira, hazvina kutanga nokuti uri right kana kuti wakanamata nezvinhu zvawakagona. Zvakatanga pakuti Mwari vakanguva une rudo nenyasha noupenyu hwako. So I'm challenging you and I'm challenging myself today. Tuwane nguva yatinogona kupfugama nekunamata tichingotenda Mwari kuti mazviita Baba, makaita yenyu Mwari. Zvisina kubvira ndafunga kana kuronga, nyasha dzenyu dzakandiitira mukandisvitsa pamandisvitsa. Obed Edom haana kutsvaka areka. He was not part of the team yaselectwa naDavid. Aitogara paside peroad. And areka iyo yanga yauraya Uza. Zikanzi iende kumba kwake. But kumba kwake haina wakauraya. God preserved himself. God preserved his family. Foundation yezvese. Kuda kuti ndichiri kunyika, Mwari vaironda upenyu hwangu nokuti vakagara vandida kubva kare. Zvakauraya vamwe vakandinzvengesa, zvakaparadza vamwe vakandinzvengesa. Vaine chinangwa nenyasha nerudo noupenyu hwangu. I remember there was a certain day, that's 1998 ndichishanda kukwekwe kumaini kwainzi kutaiga reef, tichishanda underground. Makaitika accident, a very terrible one, and 3 of us tika survivor. Accident iyo yanga isina kuti kunzvenga kungwara kudii,
tatiri mutunnel. Ndamene zvakaitika kumusoro. Then a cocoa pan ndokubva chadzika. Vanotaura language yekumaini vanoti ngorovhano. A cocoa pan chinotakura matombo chakabva patambo. Istiri mutunnel chikadzika. Hauna kuzviona, haugone kunzvenga, haugone kudii. But it so happened kuti isi no scratch no what. Hatina kana kutombokuwara. But vamwe vakakuwara zvakaipisisa. Here I am today. Ipapo haisi prayer. Tine vakomana vekutoti uri mumaini imo muchitosvuta mbanje muchiita life iri muchingorarama anyhow. But God just preserved us. Saka kuzoti nhasi waparidza, nhasi wanamata, nhasi wadii, the foundation of everything is the love and the grace of God. Obed Edom haana kutsvaka areka, haana chimwe chaakaita. Vanhu vaitoendesa areka kumba kwake, it was a try matter. Pane zvaroda kuedza kuona kuti chinhu ichi chiri kuuraya here, nokuti Uza anga afa. But pavakaendesa kumba kwaObed Edom vakanzwa blessing. Kune zvakauraya vamwe, but iwe ukasurvive. Ende uripo, ende Mwari vari kukuropafadza. Toda kuti ubvise credit pa prayer. To be prayerful is good, but ubvise credit pakugona kwako. Human effort, good character is good. Udzokere pamabvi uti Mwari mazviita henyu. I have recognized that the root of everything is your love, is your grace, is your favor. Nokuti wakazoziva Mwari, but wanzvengeswa kumwe kwese. Wakazoziva Mwari, wapane imwe platform, wakune imwe nyika, watomuwana nokudhara. Ende ukazvitarisa wakawanikwa nemunhu ari right, munotowirirana, zvinhu zvenyu zviri right. But hauna kumusarudza through prayer. Hauna kuti Mwari ndipei murume. Mwari vakakupa. Hauna kuti Mwari ndipei mudzimai. Mwari vakakupa. And today ukatarisa your family, you are blessed, you are in unity, you are in love. But hazvina kuva ne foundation ye church kana prayer or anything else. Sign yekuti Mwari vakakuda kubva kare. Usati wakuita prayer, usati wakumeka ma good decisions, he was there for you, guiding you every step, every move. Sir David noted, thy word, O Lord, is a lamp to my feet. This message, inondibata zvakanyanya. Because when I look back, I used to live anyhow. Taita zvese. I remember ndichirwara ndiri kumusha, ndakaita pfungwa. There was a time yekuti ndakaita pfungwa yekuti even to die is okay, because the pain was too much, and hapana chandandagona chakanaka chandaita chekuti ndaigona kuti Mwari preserve me. My prayer life ipapo isendri kuti prayer life, kutaura kwandaita is more like prayer. Ndaitaura death more than life. Kuti kana kufa kuri better. Why? Because I was troubling my parents to an extent yekuti ndakambotaura namama wangu, vashaya chekundibikira, vashaya chekudya, pasina chekudya pamba. Ndikavati mama, it's all because of me. I was the breadwinner, now I'm sick. Ndadzoka kuno kumusha, maitarisa kubva kwandiri. It's better I die than to continue bring trouble into this family. But mchembere wangu akanditi aiwa mwanangu zvichaita zvakanaka. But that was the point of giving up. Then I had a dream. I had an audible voice. Then I bounced back. Hapana prayer, hapana chi, I just bounced back. Ndadzoka, I was so sick netibi, ndadzoka kwa Harare. During those days, kune vanhu vaifambira mudzimba. A certain NGO, imwe organization yeku Nazareth, kunorapwa TB. Vaituma vanhu nemabike mudzimba mulocation, vachingobvunza vanhu mudzimba kuti pamba penyu pana anokosora here, pana anorwara zvakati here, yanga ingori NGO yaidhila nevanhu veTB. And it so happened, the very day ratakadzoka kubva kudombosha vandangosvika pamba, ndakatonzwa adzimai vangu vadzoka mumba vachiti there is a man ari panze,
marwariro amuri kuita ndo zvaari kuexplaina panze. Endai munomunzwa. Ndaenda ndataura naye vakatipa magaba ekuti unogona kupfira mate imomo oenda kulab kunotestwa. That man, dera ndakadzoka kubva kudomboshawa, he just visited us. Handina kumutsvaga. I was not aware kuti ETB because taiswera tichingofamba mukushandirwa nemukudii pataurwa nyaya dzingori witchcraft. It so happened titangosvika, that man akauya nebike akatora makararo anandaisa mucontainer raaifamba naro vakaendesa kulab. Tikazonzwa foni yakuuya after 2 days kundofanira kuvhizita kuNazareth. Test yaitwa zvaonekwa ndine TB. Ndava ndaenda pamedication. The hand of God was already pushing me to the better side and I was not aware. So uri kunyika usati wakunyatsonzwisisa unoti kuti ndangoitawo lucky, ndangosangana nazvo. But wamuna Mwari, a message like this will only point you to the grace of God, to the love of God, to the favor of God. So shoko iri rinondichallenge zvakanyanya. It reminds me the goodness of the Lord. Father, we thank you for you are good. Yasamandere boshiakata. Menta baladiata karaba shukeria mande. Mante balando robo shikandiata. O gadaya saliba shayandere bosukendiata. Mante kalando robo shiata taliga basande. Faithful God, everlasting Father, Ancient of days, Holy One, the God of Israel. Mwari wenyasha, Mwari wakatendeka, mutsvene ane rudo, anotida nekutirwira, anotichengeta nekutigonesa. Taona nyasha dzenyu, taona rudo rwenyu. Ngarikudzwe riongwe zita renyu rinamatwe Baba, nokuti makanaka, nokuti makatendeka. Father, we thank you. Father, we honor you. We bless your name. Ndaona kunaka nekururama kwenyu Mwari. Imi makatiziva tisati takuzivai. Imi makatida tisati takudai Mwari. Tinongova nyasha uye rudo rwenyu. Mutsvene kudzwai, mutsvene ongwai namatwai Mwari. Mazvita Mwari nevanhu vamakaunza nyangwe mukati muupenyu hwangu nekuda kwechikonzero. I thank you, Lord, for the good friends. I thank you, Lord, for the good friends. Nekuda kweshamwari dzakanaka dzamakaunza muupenyu hwangu. Father, I thank you for your hand of blessing, hand of favor. I thank you for my family. I thank you for my wife. I thank you, oh Lord. Baba, asima decisions akaitwa mukukuzivai. Asikuti Mwari makava nechikonzero nechinangwa pamusoro pemhuri yangu. I thank you, Lord, for my good family. I thank you, Lord, for my wife. I thank you, Lord, for your hand of protection. I thank you, Lord, for the friends. Makatabu shataka. Riba jade malega dayando robosiata. We thank you, Lord. We worship you, Father. We glorify your name. It is all about your love. It's all about your grace. It's all about your favor. Dzinongova nyasha nerudo rwenyu Mwari. Takupai mbiri, takuongai, takunamatai. Nokuti makanaka, nokuti makatendeka, nokuti makarurama. Ngarikudzwe zita renyu riongwe rinamatwe Baba. Nokuti munotida Jesu. Nokuti munotirwira, nokuti munotichengeta. Mazvita